last week. Ndakarinda foni ndauya kuno pasati chinotengesa foni Friday. Saka ndasvika pandatengesa foni ndakushuwa matutu mari dzangu dzakanga dzapinda sasoitike mazuva ese. Saka ndibva ndatogadzirira ndakuenda kusvika around past 4 mudzimai wangu ndobava foni kusvika nguva inuuya ndione kuzokusira isadza nekusakuisa ndibva ndapinda ndikati nhasi handisi kukunda kuuya ndakange ndatomboiti zvangu ndasvika Tora makasimudza zviri. ndasvika paevidenzi vandatombomira zvangu ndichiita zvandaita ndibva ndazosimuka paevidenzi takuenda kumba funga ndakasvika kumba zvokuma 10 ndichisvika kumba ndakasvika ndiona mwana arega ari kuona foni akomberi ndibvunza ko zvanza mama wape waendesa mapiritsi asi-20 ari kurwara wabuda nguva anga wabuda pari ndabvunza kungamba zvanga wabuda kuma-7 kana kuma-past 6 alright ndaviramira ndaona nguva yekufamba munhu asi kuuya ndopa ndakati achiregedza nditere ndinoone mwana anzi aendesa pamapiritsi ndosvika kwekuye ndakasvika vanhu vatorara ndotoenda pavharanda pasekuru waya waya andikadziyawo unowatsana wangu apavanoona vatase vanhu vakasvinura ndakutodzokera zvangu pamba pamwe chete ipapo ndopanoitira vamadzikatire takishopu yavo ndakutodzika pamasteps epatakishopu ndopandakadzwa vanhu kutaura pasi vari kutaura kuseri pandakutenderera futi varandiri kuseri vananzwa hai kuna vanhu ndizonyatsokuteerera ndaswedera padhore takishopu yavo tenzi ndomukuda mavhoisi ndanyatsoteerera ndati ndimaitinoimba panguva iyoyo ndakabva ndangobata chiscreen ndachidhonza pai ndachidhonza ndakakuchivhura ndakuda kuvhura dho rakanga yavapanekati ndari nguva kekutanga page 2 ndopakavhurika ndotichivhurika ndopa ndakanomira padho ndikati mazikatire kuitire mukadzi wangu maitinoimba uri kuitira ndopa pasimuka mazikatire vakanga ari kuya kuya auya auda unoita sei auda unondivhundira ndopa ndakamudzvinga vandambata pauri achitanga kukikiridzana paya paya saka panguva imwe chete ndaikikiridzana mazikatire mukadzi aida kubvisa kuda kudaite sei patamba ndakavharidzira mukadzi tasaite sei asabuda ndarowana namazikatero ndatora bhodho namuruwa musoro ndopakanoti hapana pasina mina mushe ndopakabva enda mutungambera gara pasi tiite sei titaura ndikati handina mama washoka ndotaura nini uri kuitei nemukadzi wangu zvikanzi aiwa gara pasi titaura ndopa ndakabata mudzimai wangu ndikati ngatiite sei ngatiendei kumba ndamubata saka kumubata kwandaenda ndakabata pachi pachiri anozvona kuti takavhurika sei saka ndakabuda panze takudzika masteps ndopakabva kumura pachirevha ita sei atiza ndasara ndakungotaudzana mazikatero ndopa ndakati handikuenda kumba ndikuita sei chichizuva ndaenda kumba handano chinodzoka nachaino chinodzokochi unyaitika musoro tasvika tisangana namadzikatire makia shopu yavo pasisini asi panguva yakaitika izvozvo pana umwe panextbekuda uri panext pashopu yamadzikatire wakatobuda zviita sei zvichiitika saka ndasipatauya nguvasi kumatikira zvakaita vachibva kungotiza vaise usiku vakaita vakatiza vachibva vaswera vamadzikatire vanzi vakazosvika kumba kwavo masikati acho mudzimai wangu yakazopekedzwa natete wacho kuti chimangwana racho mafufu tete wacho vachibva vafona muripi bamini ndiyada ndakuenda vatikuenda kutsvana anzi ati kwamba peni taita seita muenda ndikati orit ndibva ndasvika zvishopu ndaona vanechi wane mudzimai wangu titotaura abamuni sekutaura vachinaa makataura vanhu zvakaitika ichiitika namaininoya moita sei moya navo ndaita sei mauya namutowaapa ndakaya maita sei maboni natinada muzibechi muzimayangu chanyatsogonga zvoteka nyaya sei saka panguva imwe chete muzimangu ndopakapindura zvikanzi inini pana panzikugara ndakabvutira sei mutora yenyu hamukwanisi kutora yenyu munotora yenyu tanesana pakudii changotaura taura titonye paipai nini pandakufunza kuti aita sei tanzwanana ingiri Sunday mandi makuseni pandamuka after chiyawo unobatsara ndakawasiya pamba ikatotara musude zvikanzi alright ndingosvika kuno ndofunga kuma past 10
ndikufoni yako mama baba mama wacho ase warikurongedza izvo zvese oda timi anditese ndidzoke ndikoti navachakamira sei shoba ndakazobva kuno kusvika kumba ndakasangana adzi arongedza aenda ndomafambiro azvakaita achitaura dambudziko rake mudzimai oyo ndakashanda naye ndichitaura zvekuti mafocha aiuya kumba kwangu achityora mafocha dzamara ndizosungawo madhuku achiuya achidumira kubatsirwa itai basa wakuita basa saka akasvikawo achitaura naye kuti mwana wangu arwara anotsikatire mungandibatsire nemari tiri pakutaura ikoko ndipo ndakasvikirwa nababa kuti mudzimai wavo saka handina kuzokwanisa kutsanangura kana kutaura chakanga chacho kuditi mukati meshopu ndikaona kumoto kumusoro mangu kuti hazvina kushata vana vobuda kuda pakashopu yamufanira. Asi Edison anotanga yekuti akasvika kumba kuma10 manheru. Shopu ndinovhara na8 o'clock. Ende panguva iyoyo tera asvika mana 10 manheru akabvunza vana vakati mavasumuka kuma6 adaro akateera kwavanga vanzi vaendesa mapidzi vakasvika vanhu varara kwauchinzwa muri muri kutaura nyaya yomuri kuda kuedza kutaura panapa zviri propa here izvozvo apa dzadza kutoenda kuma11 if not 12 singaziva hangu panguva dzakakafuma asi pakusvika pawakaita kushopu kwangu zvatinotaura kuti nyaya nayo aita zvamukadzi wemunhu asi paita kuti mukadzi wemunhu papi ndo patiri kushaya nekuti kuti aripirwe mumwe4 anoripirwa ndiye abereka here musikana haasi munichi haasiri mwana wake nekuti iye haana kunge akadii adambozwa iwe pakugara kwata nemudzimai wako vana vemunawo wawanga pa15 years nehwane akura zvakadii kendiri kubvunzira ipapapo chadani ndiri kupabvunzira kuti nokuti pari kuratidza kuti muchato wacho hausi kuda kunyatsobata baba toona kuti mwana uyo anenge tichitaura nyaya tiri kuziva futi mwana anoenda kuirresponsibility yababa namai pakurambana kwevanhu mwana anochengetwa anoenda kumaintenance ndokunge wasingawirirani kuti wadiwa chengete wese wadzii norwanwai ndo panozoenda maintenance dave ratinaro ndiri dave rekuti arikuda kuegwa anozani Edison arikuda kuripirwa mombe 4 nemukadzi wake kuripira chakamira hapasiri kuita nekuti haana kuona mwana wenyu wamakaita Edison akuita grade 1 ndakaita miscarriage ndakatanga miscarriage 2016 matopinza panaa ndazva kuti muite mwana ari grade 1 mane 15 years uri mese ende kumashure kwenyu kwakamirira sei kana saka muna mwana 3 wanotogara kumba kwenyu mugari nawo muna Edison kuti tichipedze iwe Edison unoda mukadzi wako here iwe anzani nekupingidza unoda murume wako here hatichareshi mama ngatidzokera nonto hatichada mama ngeyo singachadi saka dare tinoona kuti Edison haukwanisi kuti ukleme mombe idzo zauri kuklema nekuti haasiri mukadzi wako makanga muchiita mapoto and pamapoto ndezvekuti the next
ndeyekuti munotongoshayana zvinhu zvenyu zvamakashanda mese nemukadzi wawaita cohabitate. Ndo mutemo wako mutsva. Moshayana iwe wotora zvako mugowana zvawakasenza iwewe. Uye mazuva anaya zvinonzi varume kana mukandotenga motikari muchibvaisa muzita mako motaura kuti ndiri ndakaitenga nemari yandaisenza patari ndikuita cohabitate. Zati pamunorambana haiclaim mukadziwo ukandotenga chawatenga woisa muzita mako